Ndinzwe undinzwisise muzukuru wangu, mwana wehanzvadzi yangu. Vamwe vanondituka kucomment box uku, vamwe ah, vanhu vanonzwisa tsitsi. Inzwaka, ukama haugezwe nesipo muzukuru setsvina. Uritori wangu, ndiritori wako weropa muzukuru, ndini hanzvadzi yamai vako, kuzvida kana usazvida. E, ndini ndega the Zimbabwean uncle. Manzwa zukuru? So regai nditokutsiurai nekukuudzaipo panapa. Right, chiteerera kana wanga usati wakasubscribe to this channel ka. I kindly ask kuti muzukuru ka hapana chekumirira. Una uyu musha wenyu. Manzwa zukuru. This is not my channel but this is your channel. So vandudza musha nekubaya subscribe button. Handiti also don't forget to hit that notification bell kuti whenever I upload a video ka you will be notified. Thanks very much to all those vanoramba vachisapota musha, vanoramba vachikomenta, vanoramba vachiona mavideos handiti nekushare. Ngatichishare mavideos vazukuru. Right, inzwa kamuzukuru wasekuru Saint. Ndabva ndasanganawo nezimhandara. Zimhandara Tarisai handiti iro Tyra handiti Tyra Chikocho kana kuti Madam Boss Mai Mhofela handiti ndasangana navo kumastreet esocial media vanongoita kavideo kadiki diki kaclip but kavideo kachona ka ndo kane maphotos andaisa apa right ndiwe but vane mashoko avanga vachitaura kuti zvonanzi guyu kutsvuka kutsvuka zvaro asi mukati rizere machi masvosve right ndabva ndatoionawo zveshuwa zvavanga vakaita ipapo vanga vakaisa makeup yavo but ndanaizviziva kuti Madam Boss mukanwa makaita sezvizvi ndanaizviziva right ivo vega vabva vataura zvikanzi aiwa guyu kutsvuka kutsvuka zvaro ukaona vakatsvukira vachifamba sisi murodhi umoka ukavaona vachifamba vakatsvukira hanzi kutsuka zvavo asi mukati rizere masvosve. Ndabva ndati aiwa maita henyu Madam Boss mandipawo chekunodzidzisa vazukuru vangu. Ndichipa example yavo maphotos kuti aiwa makavatarisa ndiani angazive kuti ko vakasekerera mukamwa mukanwa ndo zvamakaita kana nemabhonzo akunetsa akunetsa kutsenga handiti muzukuru wangu. Aiwa waita hako basa taya tarisai wadzidzisa handiti right inzwai ka vazukuru inzwai ukamuona achifamba kuroad akapfeka zvakanaka angava muzukuru wangu wechinhurume kana kuti muzukuru wangu wechinhukadzi ndoda kuti mundibate mundibatisise pazuva ranhasi usangochiva vanhu vanofamba muroad muzukuru usangochiva vanhu vachifamba nekuti rinogona anogona akatsvukira akasvika zvekuti ukamutarisa unoti aiwa ndo wife material iyi but musoro musina zvirimo pasina zvinozivikanwa ee vanhu vakawanda tinozotambura nekuda kwevanhu vatinenge taroorwa navo kana kuti vatinenge taroora nenhau yekuti zvoni hatina kuwana nguva yekunge tiri tinovaziva takangochiva zvataona kunze asi hatina kuziva kuti mukati igwi rakangozara chi masvosve zviri mukati umu hapana anoziva so muzukuru ka runako rwakanyanyonaka nderwepamwoyo kupfuura runako rwepachiso nekuti pachiso unogona uchiona munhu ari right but zvinobuda mumuromo zvaanotaura ukavati vashame vataure ka ndopaunoona munhu mukuru achinzi inga hapana zvemunhu hapana zvemunhu sisi vakasvika vane chimiro vane chivakashure nedzitsi zvakabatana zvakadaiwo aiwa hapana zvemunhu mukoma vamuri kuona vanotofitwa nesutu ivava nekuti hamuna zvirimo zvinotaurwa zvinofungwa zvachona marubbish so ukavaona vachifamba muzukuru usangochiva vanhu ndati ndikudzidzisei izvi uyezve ndoda kugara ndakudzidzisai kuti munhu wauri kudanana naye ari tori right muzukuru munhu waugere naye mumba usachiva ana baba vepanext door ukavaona vachivhurira madzimai avo motikari madoor wofunga kuti vanhu vagere mudzimba ukavaona vachifamba munzira vakabatana maoko wofunga kuti vanhu vagere mudzimba muzukuru kutsvuka zvaro asi mukati umuka hazvizikanwa unogona kuvaona vachifamba sister apo wonakirwa navo but so ndochandango ndiuye nacho ndichikuratidzaiwo zvarataurwa. Zvataurwa naMadam Boss nezvawakaitawo mukanwa, anditi? E, kuti mukamwa makaita yamu, asi mukavaona vachisekererapo, vakamirapo, vakapozera kamera, munoti ha, but vatotidzidzisawo Madam Boss. Iye tarisai. Thanks very much, muzukuru wangu, nechidzidzo chawatotipa. Isusu macontent creator ka, tinotowana chekutodzidzisa vanhu. Nyange ukangosvika ukangopoza wakadaiwo, hatishawo zvekutaura. Tatokudzidzisa izvezvi kuti zvoni usachiva vanhu nekuda kwezvimiro, but chiva vanhu nekuda kwekunaka kwemukati. NaUncle Saint ndinoti much love.